PZA. Fanya ne pizza. PZA. Fanya ne pizza. Kuti urarame. Fanya ne pizza. Munhu wese ane chikamu chake. Kana tichiverenga shoko raMwari, tinowanzo mhanyira kunyanzvi dzinenge vana Samson. Todzipa mbiri yose yekushandura mamiriro ezvinhu. Tinokanganwa kuti pane vakazvara vana Samson. Vakamurera kuti ave murume mhare. Pane vakaterera shoko raMwari. Iye asati avepo kuti Samson aifanira kurerwa sei. Nyanzvi munyaya iri mugwaro revatongi muBhaibheri hasi Samson oga. Dei mai va Samson nemurume wavo Manoa vasina kuterera Mwari, tingadai tisina kumbonzwa nezva Samson. Munhu wese ane basa, nyangwe munyaya yekushandura mamiriro ezvinhu munyika medu. Basa rinokosha harisi rana Samson chete. Shoko raMwari rinotipa muenzaniso wekushanda kwemuviri. Nengo yega yega yemuviri ine basa rayo rinokosha. Pakufamba nyanzvi igumbo, pakunzwa inzeve, pakuona iziso. Hatitarisiri ziso kuti rive nyanzvi yekufamba, asi kuti gumbo rizive pekutsika, ziso rinofanira kuona. Kukurira kwakaita Dhavhidhi imba yaSauro hakuna kuitwa naDhavhidhi oga. Muna vaKoronike vekutanga pane nyanzvi dzakabatana naDhavhidhi kuti shoko raMwari rizadzikiswe. Varume ava vaive nesimba noumhare, varume vanonzi vabatsiri vehondo neshoko raMwari, vaitofanira kuti vasimukewo kuti chido chaMwari pamusoro paIsraeri chizadzikiswe. Pakati pavo paive nevanakomana vaIsakari vaiziva nguva uyezve kuti vaIsraeri vaifanira kuitei. Hongu mutungamiri Dhavhidhi waivapo, hongu Dhavhidhi akauyisa Goriati. Asi pane chikuru kupinda kuisa Goriati Mwari chavaida kuti chiitike muIsraeri. Chaingokwanisika chete kana umwe neumwe wavana vaIsraeri akaita zvaakadanirwa naMwari kuti aite. Utungamiri nehunyanzvi hwevaifanira kuzivisa chaunga chose zvaifanira kuitwa hwaikosha seutungamiri hwaDhavhidhi. Utungamiri nehunyanzvi hwevabereki hwekurayira vana vavo kuti vasapariswe mhosva dzeropa neavo vasingadi kunzwa kuchema kwevanhu hunokosha seutungamiri hweavo vachakwikwidza. Kuti tivake nyika yedu kuti ive Mwari zvavanoda kuti ive, hunyanzvi neutungamiri hwevafundisi hunofanira kuonekwa nekusatya kwavo kutaura shoko raMwari sezvariri, nekusimbisa vatende vavo nemashoko aJohane kuna Ruka wetatu paakati iye kumauto, musatorera munhu chinhu nesimba kana kupomera munhu nhema, gutsikanai nomubayiro wenyu. Mutendi wega wega ane chikamu chake. Tinokuridzirwa kuna Isaya wekutanga ndima yegumi nenomwe kuti tidzidze kuita zvakanaka, tibatsire vanomanikidzwa, tiruramisire nherera, tireverere chirikadzi. Kuridziro iyi haina kungoitwa kune avo vanoda kukwikwidza musarudzo, asi kumunhu wese. Musarudzo ichauya, mutungamiri wega wega anongori nevhoti imwe chete. Kana tose tikasanyoresa kuti tivhote, kana tose tikasanovhota musi wesarudzo, hapana shanduko inouya. Nyika haivakwi nevachakwikwidza musarudzo vega, asi nemunhu wese. Ita chikamu chako kuvhota hunyanzvi, mubayiro wacho kuvanudzwa kwenyika yedu. Zimbabwe nyika yedu, nhaka yedu. Zimbabwe ilizwe letu, ilifa letu. Zimbabwe our nation, our heritage. Fanya ne pizza, pizza today.